Shia, Riti, Yatini, Wapasine, Jawena, so. Ziswana mari unondo vanoya kwandiri zvinondii muri kunditevera. I'm the angel of Africa. Only Ernest Kolo Mafuramasha, Ernest of Africa. Hallelujah. Ari Ernest anoshinga, va Ernest kushingaga. Amen. Anditi ndatsungirira ndikauya ndachembera rekuzorora. Asi zvese izvozvo ndazvikangana ndikashinga ndikauya zvino hecho chirati. Haleluya. Zvine zvida kuti zviite izvozvo ndo zvandinoya nazvo kuti mugotenda. Pana chakubisa muGrafrican Apostle muri kutonhererwa pasina.